ndinenyana naye kumfana wenyana unzani ko fana madivide fano cherira unzwe ndikuudze inini kana yo ground mafanzi ako ari kukusimbisa ari kutsigira chiende zvekutuka wana chirova mangoma ako utsvage mashows waiziva kuti life yako watopo kana usufa kana mafanzi ako akasimbana uchirova mangoma uende kumbiri chiende nevanhu vaikutsomodza vairi kutsvage masound wakadhava chinja studio ndonoona ana skidi ana ghost ana simplex music nemamwe maproducer chiende nevafanha vanonga chokutambudza rova mangoma ushandisirwi mahara ambokupa mari rova mangoma mufano wangu ro focus nemusic handiti music is a journey handina beef newe sisi hatina problem newe ndisekutsvaga mari ino rova mangoma mufano wangu rikaungoramba uchingorota kuti mangoma kona ngala adai kwayewa retoshandiswa ndiwe mangoma acho asi kupostwa kupeji kwako hauna kana peji hauna kana chi ita zvinhu zvefocus saka manager utotamana na colorful ayo soka taakuzokwatura manje mufanayi uye utore ndine air force yanda kupa yeye yanyanya mfana wangu yanyanya air force because kona Jordan asiya bhora pasi so hausadaro uri mune kuziva una kurwa Jordan usikarasiya bhora pasi kuti Jordan asarenda bhora so